Ha, kwapisa komana. Tinopedzera tatosvava naro zuva iri. Hezvo, lemon wangu suwa iso chichaitika komana. Asi munhu wakatanwa kani. Ashaita zvelife yako ndisiye nditi yandiri kuita inini. Hehe, vana lemon veicreator. Nanzwa kuti kwavhurwa hombe hamheno zhawo hanza kutovhura ochadhika nemari dzenyu mimi. Tata kutokuziva here ana lemon mimi. Maita kuibvirira so. Haya, zvakaoma. Pamaketi panapa panovhurwa hombe ndati. Icreator yatirwadzai shamwari. Ndandakawirirana ka matems achona aitaura kuti hanzi unoisa kamudzi kako, then day by day uchidiridzira. But zvangomuka zvakangojema haiwa. Ndazvona hangu kuti pane something chiri wrong. Wagara wakashata zvako ka, but mashatisiro wakaita fesi ka, unogona kungonditukira kana bhanduru rekumba kwedu kwese. Iwe mfana unotauriza unombonyatsotembe iwe, unotemba nechi chaizvo nyatsondibatisa. Honye yekuti mune chifamba inonziko protector plus banana flavor ka. Ndosaka mukudaro. Protector plus kuita sekwe. Ngandibve panapa ini. Kombona orange iri. Ndiyo ndiri kutotsvaga zvangu, ndingapedzera ndatokusanganisa panapa tagadzira panje. Ya, oranges. Mfana, shanso rechirungu kare kuti orange. Ufunga kuti kana wareba daiso kwanza ndirovere. Ndozvimenya zvimakande zvikasara zvinapfeka panapa. Wakatanga rini kuita zvekupopota iwe. Nai. Vanokana noti uri sweet ke. Manje mese mukadaita ngana lemon muchingoda kungondivavira guys ka. Achokwadi tinopedzera tanetsana. Asi kunonetsana newe achiri makusena. Vamwe vakatana nohodhwa kumbaro kwa makuseni. Haiwawo, kuhodhwa kuita sei. Mazuva ndogara mupick and pay kaini. Manje mimi mugara muchisaga chaiche nemapotatoes akwe paseri paipai. Shut up man. Ndosaka vanhu vakazodecide kuti kana munhu achinge angorwara zvekuda kufa anopiwa iwewe. Nopiwa warwere mfana wakapusa.